Mapa pamtari chibatiri ku wonde vali pamtasa mambo india limtasa sabu ndisa umani zvakanaka makaya pano nedambudziko remwana ari kunetswa nemamhepo chokwadi anova mukomo wenyu akauraya munhu Mujeri chokwadi munhu akauraya anonzika Pikeni chokwadi tapiwa Pukeni right makaenda kwamambo takaenda kwamambo mambo akabata nyaya iyi yakabveri kwasha shenda kuzvipidza kwamambo zvakanaka tingangoenda mberi taurai zvizere dambudziko riri apa ndere mwana uyu ibva rabaranidza mhuri yangu yese. Mwana uyu unofanira kunge ari muform 2 zvakatanga ari mugrade 5 vari grade 6 kwaufunda online negrade 7 aifunda online ari muchipatara mambo yani handa parirenyatwa nekutora chitepo hospital mbatulese wakapedza mwana hoshere yekuti kutanga kwazvanga asikaiti tsvina kutoilet kwemwedzi asikaiti tsvina kwemwedzi asikaiti weti pakazotanga kubuda weti yakabuda ichirwadza itifuma drop kutsvina uku vakaisirwa enema chipatara enema anoisa pombi kusure uku vozoisa saka zvakakona tazofamba kuti chinhu chiri kumboitika mwana wakatanga kudonha akanga adonha anobva aita sehuku yachekwa mutsipa so ubva akutanga kutaura manje ende unonga achinongedza inini wakandiurayirei muzaya ndakakura wakandiurayirei ndizobvunzisisa muzaya ndakakura kupi wakandiuraya ndiri Mujeri nganditsika ngejombo apo yenhema wakapfeka chunika kandirowa zvakaipa kusvika ndife straight ipapo. Unogarepi iwewe? Ndinogara kuChipinge mukabira Tanganda River kudidini Samuel yapachifi Mutema ndio kumusha kwangu. Saka ndoda kuti mwende kondiripa ndodidi ninyaya yekuti ndinongedze mukoma vhata rakabudirwa futi kazi ukanongedza mukoma wako munotemana ndakutuma iwe uende kwasha. Sorry baba, semati akati mukoma angatotaura kuti mukoma here nokuti muri kuti ainongedza inini kuzo vakazoziva kusei kuti mukoma aiwa chaitaura chaitaura ndakabvunza kaini nekuti iwe ndakakura kupi kazi wakandoraya kuJeri anambofanira kachinda kuJeri kaini watinda kuJeri ndi mukoma manje vhataura nezita Daniel mukoma wako iwo ndiye wakandiuraya chienda kwamambo kwashe ndikutuma mangwana chaichai unenge wende kwashe ndakamuka vanaenda kwashe kukwira bhazi vanaenda kwashe kumusha kwasaumani sine sabhuku wedu totaurira sabhuku ndiyo nyaya iri apa ishe unoti zvakanaka ini ndoda kuona mwana uyo wataura iwo uripi ngati uri kutaura uya naye ndakaenda uri musi wemande wazi ndiri kuda kuti uye pano padare musi wechitatu mukoma wako uri pamhiri apa ndichamudaidza kuti auye pano padare chitatushiya ndakamuka nemhuri yangu takangodai takatonda amwe ndakasiyako kuti mhuri yangu yese yakatofitwa futi ngenyaya yechikwambo ichi tasvika padare mukoma wangu yanga atoapo adaidzwa watoapo zvikanzi ndishe vanhu vekamadiro ndamudaidza imini pane zviri kuitika right kutotanga kutaura muromo wake chachaya apo ishe ndoda kubvunza vanhu here ngagara apa ishe garawo apa iwo uyu ngagara apa inini namukoma wangu apa ishe abva agara apa ishe ndibvunzirawo vanhu vacho cho chiro chatanga tapiwawe ndibvunzirawo vanhu ava wairi avo mukoma nemunin'ina avo kuti akambopfeka jombo kubasa kwake ndiani mukoma wangu yapati ndini kazi ndiwe kazi nehembe dzechunika kazi kazi right wauya kunaka iwo chinitaurirawo jombo yakapfeka iwe ngeyeblack jombo yako ine nyaya vati nyaya yenyu zvikazi jombo yako ine nyaya yakasvipa ine ropa jombo yako wapedza nharo kazi aishe munoziva wana yamazuva ano warubhema mutoriro warubhema mbanje imbanje idzi ishe akati mwana uyu vakabarwa gore ripi azosairongazi kuti wakamboita ujeri angasati vabarwa maisho isati arorwa futi
Zvikanzi ini chifamba ndishi watapiwa kandi ndokupa tsamba handiti tumfambe n'anga dzekunoba saka musati maenda kun'anga iye akabva ataura mati akangotaura kuti vana vamazona akarondedzera kuti chichakazita kuti mukoma wenyu azoti vana vamazona roputa mutoriwo apakasiyo iwe gusa jomba yako ine ropa ndipakati hawana mazona fuko munopema mutorire mimi ishe munhu wakadhakwa mwana wakadhakwa okay ochizi ndishe alright mwana wakadhakwa ini ndakutiwo zviro zvendaonawo zvaitika izvo ndakupai tsamba mufambe mun'anga asi handiti mufambe n'anga dzekuno kumusha ndakurasai kure ndokupai tsamba moenda kuzinata office kwamutare wekuzinata office kwamutare ndio achakupai n'anga ichakubatsira pedambudziko iri vatabvumirana for sure takakapinga mazuva rimwe chete pakati rechitatu racho ini ndinogara kutauni mukoma ari kumusha wakabva kumusha nemupurisa washe waibva ndikaomerera mutauni waibva wasvika kuma88 mukoma wangu andobva ati mupurisa washe ndakatanga kutaura kazi mukoma wako ushamwa ndauya nehangu asi afamba achikompurena kuti kwandiri kuenda kwakao mukutamba nenini handifambi kun'anga baini pasina mai yangu wendakapiwa mai wenhaka Zara pawana saka waifunga kuti mai Zara pawana uri kure kwatingamuoni tikazi mai Zara pawana uri kupi ndikati mai Zara uri musakubva unopaziva pano ndopaziva zvendimai tikapiwa kazi uri kure ndikati hope uriko wataenda kwamai Zara pawana kwayako kuchinyeta ndosvikawo sekuru watoripo foshuwa ndisekuru watokuru akaenda kutorwara wake mupurisa washo aibvatira sekuru wainyaya yedu zikazi inini ndiroyi ndiro mudoko ndine mukoma wangu wepamusoro uri kuzimunya township zvikanzi tinogona kuenda ndinogona kuenda takwira bhasi taenda kuzimunya zvikeyofosha mukoma washo uripo nemukadzi wake tapinda mumba avo akambosara mutauni avo ini ndakaenda namukoma wangu uya nasekuru uya tavatatu ndakona sekuru wachifo uya tasvika kuya sekuru unopirwa nyaya ngemunini wake uya watatanga wasvikawo apirwa nyaya iyi unoti munhu wechechi aikononamati mumba make mune mapikicha ewabvuwe rwadzani wati wati anglican vatanga kutaura kuti ini zvenganga ndizvitrust vazukuru munoparadzana kukamba zvenganga ndizvi sekuru ndashupika mhuri yangu yashupika mwana rudona aibva ataura zvaanotaura achibata mukoma ndi mukoma wangu kana pane zvakaitika tigadzire zviro kureka iri ngozi inopera ngemuripo mukoma watotaura kuti amufana unopenga mani da musungisa futi deformation of character ndinokudza kuti ndiri muroyi inini da musungisa uri popota papa tabva pakunga ma2 maono tipedzera nguva da tifambe kun'anga tazoenda piwa tsamba yavinoenda kuzinata taenda kuzinata vataipiwa tsamba kwana chigodora samoya vakaenda kun'anga mbiri taenda kun'anga mbiri tatina motika yekombe mukoma wangu yafamba akagara kubackseat tadzika paya takadzika takata mudungu iye ndonogumisira dzika kangu turi backseat agumisira dzika aibva nokatsoka dzemwana aibva sapa saka drive watanga ngati naye ndiye akazviona zitamberi tasvika mumba mai vasekuru mwayo sekuru wakashupika tatsvake chikonzero wakashupika hapana chendiri kuona hapana chendiri kuona kwadzimai akafonera futi kuzinata vanhu vamwe ndipeni hapana chendiri kuona bai mavhu anokurwa ari apa akagarirwa unozi ndiwo mugara n'anga ari hameno anozviziva hapana chendiri kuona bai kuzinata vakati alright vanhu ngauye futi kunoko tisunguka pana sekuru waya wati hapana chendaonaka tizikefoni imwe n'anga yatoroka futi ngezinata iri musakubva manje tadhiraivha tasvika kun'anga kuyakazi mwabveko takuvhara ofisi yedu ngezinata moenda kumaonde panamba yakati pane n'anga iripo inozi handidhubere kuti hameno vatadhiraivha vatanda tosvika kuma7 pan'anga paya taiona iti akatogara padhoo akatotimirira andoona kuti vanhu vane kombi vatorwaya ndiwa vatoti ndo panapa tadzika taenda paya n'anga iyayi mugara n'anga iya uripo uri kusenza yakashupika futi n'anga iyayi otsvaka chiro yautodhoboka yautaura iwe muvazukuru imimi mai wenyu mupenyu mai yangu wakafa apedza kurorwa mai ndiyo nyaya tatafambira sekuru hande nyaya tafambira pai nyase kuti one time panyaya tafambira panapa munofananga matona nyaya yedu tiri uko nomwataura mai yangu wakafa karekere ndiwe wakafa karorwa chibvunzai mai Zara pawana mai Zara kuti sekuru mai mubvunzai mukwambo wangu ino wakafa akasina nechikwere tiba
autora pane mashedzi kuti kuna dzisina kugoya mushe parufu wati ndikatosimuka ndikati sekuri pamusoro takwende tasiyana yabuda yakuma 7 okuri kumanhero matafonera futi ishe wakabvanya asi wewe futi kuno ndakati tichifamba kusvika kwasha 140 kilometers ndasvika kumapasti 12 usiku tonokera shawarara shakati zvinhu pane zviri kuitika pane munhu unoziva uri dzasiyana asikada kuti muende munganga dzemuno basi ndakufonda mbuya une machibito uri kwere vafanira sabhuku wake uri dzasiko sabhuku mbuya nhinge uri kwere zvikanzi aripo ndambomona kugadhini masikati zvikaziyana ro rasimuka pashe payapo 1:30 am taenda kwambuya svika wakarara pane imba dzakawawawawa tonoka tosvika pabuda muroro wacho vasakoti vanhu vagurupu riri pane zviri kuitika muvhanokera wambuya waya mbuya wabva mukawo yanganga chitatu muka wambuya wafika zviro zvake zviye mukamba kake topinzwamo zvikazi inini matara angu $5 inini ndikati ndine $10 kazi ukabudisa $10 kumana hamuna change anangoti tinenda mukoma wangu zvakasika kuti ndinayo $5 mukoma wangu waya ndinayo $5 vakabudisa $5 zake for sure usamu mundira yambuya mbuya watora $5 ya uisa pagirasi rake otanga manje chokoto watsvaka nyaya vashupika ndikazi no vazukuru iyi $5 yabvepi ndikati ndindabhadhara ndikanzi tora mari yako handine tsvina mari yako yakashata tora mari yako vasunga vatora mari yake vandabvisa $10 yangu iya ndatsveta chokoto zvikanzi vazukuru munotishupire imi iwewe newe nina mukoma wangu yamani muri kushupa ngezve munoziya imi mauya pano makabereka chiro chenyu chiri pamwana uyu mamakabereka kumusana uyu saka machisiya pamangu apo nomachisiya mwapinda muno budai motore chiro chenyu ninge shungu tabuda pa ndati mukoma ndokurowa ini muntatambudzire kwemini mupurisa washo wavhazwa matauti anozi kubanze kasi mwazi budai morowane here aiwa chipinde chiro chiya wanacho chiro chakecho chinotaura pachiya wabereka tapinda mumbu ya chokoto mukomba ati mukoma wangu vari pidiko kudona vatota kunga munhu anaiwa chipfundi hebe kutotota zvinongoita mwana zviya mbuya akati akatanga kwa almost 30 minutes takandotarasana so zopedza wadoti apakati patike wadoti zabuda sekuru maisara mbana pa anga akagara pa vamuti bata muzukuru gara apa ndoti muzukuru one nyaya dziri pano wakauraya nhonganiwo gara usatiza zopedza mbuya akati ndapedza basa rangu ini handi nyaya mwaiona pane mudzi mushade shifuti chiende kuna washo imwe peripoti ndapedza isai mari yangu apa mari yembuya $60 ndapisa mari yangu ndasambuya watakuda paipakai iwe mupurisa washo iwe chienda torere shoko zvaona muda zvabuda panapa taisvika kumbaka kwashekuya kwatoku 5:30 kunze kwatoedza totonokera ishe shomuka wabvaperwa nyaya asi hurai zvakanaka mazukuru unoonaiwa vazukuru vangu iyi ndozi ndiyo ngozi inopera ngekuripwa chiendei mwobate mairi bvuma nyaya sekuru mouya pano semhuri toronga manje kuti totsvake kumusha kwemunhu ushu kutaura apapo zvakanaka ndaimuronge mukasikire zvakanaka sekuru takuda paya ndiende kutown ivasara ndiyo kumusha pezofona after 2 days ndikati mukoma wangu urorongere mazuva kundofonera ishoyo kazi mukoma wangu watoganduka kuno watopanduka ndimuri kundinyepera ng'anga yako ishewo nemufana wangu makatenga ng'anga futseke handiendi ntodini manje ishewo shakati semunhu anga akabvuma munhu akabatwa zvakanaka akabvuma auya pane kamuti batai mairi anga abvuma noini ndakukwidza nyaya kwamambo ndo pakazosvika nyaya kwamambo mutasa tasvika kwamambo mutasa atakatanga kufamba musi wachoyo taenda kwamambo mutasa tafamba pane ng'anga iri samuya kumanika bridge kwasheko kwamutasa ng'anga yakati nyaya ndatoiona tindosvika iso kazi mwana une bvuri munhu wakafuwa rakasvika ndimukoma wako iwo ino nyaya inoti ini kuti ndiipindire nyaya ika ndoti mwende kumangara pamambo apo mukamangara pamambo apo yopinda padare nomwana ndiripo nemandaifumura for sure patanda pamambo paya tatokuma 7 usiku svike paya takusvika pamba pamambo usiku hatambovhiringwa nemapurisa acho wati musvika pamambo usiku wati zoti atine nyaya shemwe ona mwana urwarwa
Singapinda mambo totsanangura nyaya. Mambo akati nyenye ingozi kai. Saka antianonokere beni. Asa kungashitatu ere. Musi Saturday ndikude panapa 8 o'clock. Ndakutonyora samana sikuna mukoma wanyu. Tadzoka town. Saturday utamuka for sure mambo ndizomfonera touya kaze uyai asi mukoma wanyu ndirimufonera phone. Uronda kuti andiyo bana mari yebhazi vai. Ndamuti kuti ini ndokupa mari yebhazi reuyi. Ndikatagumisirana. Imuchino weyebhazi. Adaenda. Yisvika padare parasvika ngwama 9:30 padare pamambo paya. Timundogara mukati mwemoyo wangu. Marazona mukoma wangu akatogara ngemberi uko wakabhara kefo yake. Pakatonga nyaya dzakatowanda ndosvika matiri ngozi wafuti. Yedu vadzidza 11. Ndatsanangura sematsanangura ndokuti mukoma wangu wabvunzwa. Bambo ndozvafanira muna ndizvo here. Vamboda kuti kazitora mhinduro mbiri. Hongu kana kwati. Ini ndakambosenza nini kuprison ini for 25 years ndakabuda ndiri clean ini ndambora ndingadai ndisingapiwi pension benyi ndakabuda ndiri very clean in 25 years amen yes amen zikazi aiwa tabvunza kuti makaenda kuprison kazi alright mamuri prison officer zikazi zikazi alright munhu wakafira mujeri utatoka around ndimiko mune nharo havambote nharo zikazi alright chibva panapa ende pamotikari yapoyo murise muri pamotikari yapoyo ndinogare koko apo tikuenda pamotikari iyoyo imotikari yen'anga futi iyoyo kune n'anga irikwe asvika paya ngengetonatiya unati vanhu vangu vakunongedari pane nyaya varidza machira ake matsvuku wati garai pamusoro pemachira tagara paya utotanga kupfeka zvinhu zvake zvaandoda sekuru avo pfeke tsvimba yake batei uridza murudzi yake vanosvika pana mukoma wangu uya netsvimba yake ndo azi mukoma tauredzwe nyaya yenyu ndikumana jombo makapfeka nechonika mune ropa kaini apo ndikoti hatikodara rangaruramba mune ropa ini bambo imwe jombo yamakapfeka makauraya bhanditi ranga rine mhosvo yanyu kuzipikata kuziridza here makazichengetera mabhanditi imwe akurova bhanditi kusvika rife noizvo bhanditi vataura nezita zvakanotanga kuzwa vataura nezita tapiwa pokeni unogara kuchipinga vamakauraya bamba tosa right adamboti zikazi right dawo musecha kuti munoti kana muri kuenda matare imwe ndinguva mune magerang'ange yanyu wati pano zvinofumuka panapo vanasumuka mwako mudenga vanasechwa mukabuda henge shiosvetwa apo mukabuda mwana utumari kobuda apo setsva kazi iwo right wapedza tora zviro zvako izvi ndotora mukoma wangu sumuka mwako mudenga vatanga kushivha kudai vazi muhomwe wakabuda foni yechipiri zvakabudamo makabuda chiro chakati hamene unga chinzwara chegondo here unga chinyanga here chitema chakadai vazi chinyichi afati pango paneko zvikazi andichiziba ndiwandisira iwe kutaura nganga yemai angakati ndindakusira ndiwandisira iwe andichiziba andichangubani nani foni yangu badzi ndichabvepi ndika chako angatotanga vakutoparafiri mosva neni kazi achida kupedza nguva hangu ba ndakutati vakauraya munhu kana muine nharo ende kwamambo munopiwa mupurisa wamambo muende kuchipinga kwachifu mutema munotsvaka mumusha iwoyu kuti hapana musha ere munhu wakafira mujeri samuel pamusha muno kusanangura ndapedza kuzoka padare pamambo ndiyo nyaya yabuda kutanda kumotika kumatuma mwabuda chiro ichi chakapiswa nemapurisa muno sondoshabuda ichi ambote zikazi muzukuru ndakuti nhasi Saturday mangwana esondo mande ndine motikari yapo yehurumende motikari yehurumende ndikuperekedza kuchipinga nemapurisa angu musha kwemufi mande iwo wakuenda kumusha ndichakufonera foni tosangana mutauni iwo uri mutauni ndokufonera ndaa mutauni toenda kumusha kwemufi kuchipinga ni mambo unobva ipo papo takaparadzana ipo papo mukoma wangu uyo vandoti soto is on the run up to now hasi kuonekaba igore ripi pazvakaitika mwedzi wapera leti mani iwe nanhasi uri on the run mande takatogara kumba kuti ndotofanira mambo staredi kuno kuisiso muri kusvika nguva yekuno kwamutare muri kufamba sese zikazi mukoma wako hasidara foni mukoma wako hasi kuoneka nanhasi hasi kuoneka pamba uri hwanda here mambo kwakutumira mapurisa yakwaroda nditsvakire munhu wangu ndode une nyaya kunoku mapurisa ari mutsvako ari musha amendoti uri hwanda sese ndopane nyaya yasvika nanhasi hasi kuoneka izvi wakushendendera manje ndozvika after 2 weeks mapurisa ekuruda police station
akundifonera bambo tiri kumuda kuno panyenye zvikanzi makasvika kumusha kwanyu mune n'anga wati mimi mukavhiringidza mukoma wanyu mukamwaba mare mukamukoma wanyu rukombora nakuda mari yake mari inyi kai 300 yusa ndikati foni yakasvika nditori kuchipinge mwana akupenga mwoto ndiri pan'anga kuchipinge ndopakasvika foni ndikati handigoni kuya kuba kondeka ndiri kure nenyaya inoziva mukoma wangu yemwana ndokwandiri kuchipinge handigoni kuya kuda kwenye panyaya yakadai so manyaya itori kwamambo tagara 2 weeks mwana undopenga futi chimwe chidzimba chinotipa maorders amwe atisikagoni kutakura besu chabuda nhasi ndoda kuti mwese mumwe doro mwese munomati kada kuti iwe mwe wati masikati mairi tese mhuri yangu yese endai motenge doro saka pandinogara pane mabhawa nda overnight mupfungwe pashoga ndengomutadai panoziva pashoga ndengomutadai ndipandinogareko pagiri chepe Florida magitari anongarira ikoko takamuswa tuokiro kuchabuda muka awani bia akazi mukai ndengotenge 8 masikati 2468 munhu umwe nomwe nomwe mairi Umotomamwa? iya chakabuda unochirambira ndakambopenga ndikati afutseke mani wandakakurira beni mhuri yangu murutara nemunhu wakafa vati mutara nemunhu wakafa munhu wakafa mutara mukamutuka soka nowenzera hosha kwatosunga kwati enda tenge dororo babwa kwakuri chai apa muchai Tokolewa. ndo masvikita kazoita pano manje tatishungurudza tiri pamaodha setikagotakura unogona kuti mukaika naforo kuroko eyo ndoda mvura ine rwizi rinoenda zvakananga kumozambiki ndamvura ndaimotora ndida kugeza so kwakutotsvaka motikari kuenda kupfungwe ndiyo mugande wemozambiki pfungwe river kwakutotora saanozogeza ndiani iniyoyu mvura yapeterane ogeza alright tashupika tagumirwa nanga dzatafamba dzawanda dzofunga dzino more than 15 handisina nemari handisina ba ndikazondionawo pafoni apa tine mudzimai unotauna zvepanapa sekuru kanengo wati nezvikuitika pamiri mwari todidi nihone nyaya didi ngatingorasike timbotsvaka mandatofona nasekuru ndirifona ndiri pamutare ndine nyaya yakadai sekuru kuti uya naye uye kuno ndo masvikitaita papa takasvika musi wechina panapa nanhasi tiri panapa saka chikanekuzviona imimi apa pamufuyo akafa uyuyu ari kunetsa kumhuri kwenyu mimi kose asiri kunetsa ndikauraya munhu ininika vhuri rinotanga kubuda mangu first uyu ndiyo first born yangu ndikauraya munhu inini vhuri rinotanga kubuda pane yenyu ndibana kuti chavhondoka ichi ndaenda kuna sekuru ndakati ndigadzirire chiro chiri kuda pane mwana wangu chiende mubanga munin'ina wangu pese pane ani vhatara zita remwana munin'ina wangu unozi Ngozi ndisive pana ngoni dzashe madiro sekuru ototi mabasa ake wesa pana ngoni dzama ndokuvhunduka wachakaita manje chapano chakabva mumba make basa pano ende aibva atsidza kuti umu hachibudi takataura ndakaiswa pano ndidhani wedu mukoma ako iwewe and ndani makore almost over 43 years ndaiswa pano yoda kuti ndikambotremboswa kuti n'anga imwe iri mene kumvurwi vakamutare ndamvurwi n'anga yakachionawo for sure zvachiburisa vachataurawo n'anga yachipuma vachataurawo ndakaurawo ndani wamadhino vanadaidzwa ndiri kuseri vati ndarawe kuno teretora mumwana wenyu munhu otaruka pamunomuziya ndikati iye ndimukoma wangu ndiyo nechino ichi ino ndakuchita back to sender nen'anga iyo for sure yakamboedzawo asi mukoma wangu wakaoma pachinhu zvake ndofunga in'anga tikada kutoramba wake inofunga in'anga nekuti zvatiri muno zvezvizvika uritotiona so aritotiona so shuwa nguti panapa ani takasvika musechina ndakatarira ndakataurira ndikati ndaritaopera komana ndibatsire kuti dudzire opozisi ndaruta mukoma wangu uya ndosvika naye akamira mhiri kwerwizi akabatira akasunza mudenga atoti munin'ina kori ndiri kuona asi ndakushapura vhara vangu shapura mhepo kudai so ndishapura chachisongana wakudzoka kuti nyima njeku ndiri panapa ndakatoti ndiri panapa
Shasangana wakujoka. Unochitika ti zvakazokuza kuma naye mwipita kudzidzi ndatotiya ni ndakaya nebhasi ndikakwira mubhasi ndakujoka asi ndichaurayisa anhu ngeaccident chochinga chakutsvaga nyika pati tiona nditakujoka ndiye mukoma wangu kuti kwatori so ndizotori panganga utotiona so nganga dzisizitofamba tinosvika ndozi kana umubvata ari futi kasvika panganga so zimasekendekera zviroka agara muno muso ubvata kuti musoro wangu agare pamo basa zvanzi mafamba enyu chiremba mafamba uyu hazvikwanisiba mukazwa ati mari mwibvisai mari yematarebadzi vamaoneka vamaenda akashakabuda munzeve ungafoni here ameno dzinotorwadza dzinoputika ataputika manje pakutanga shepshepaita kuti ndakarawa ndani watara yadadzisa munhu ese achizwa this time dhanira wazoziva kuti ndakufumuka manje zvisakafuka kwashe wakabva ati ifa uri why usatauri futi zvachose unofa uri whyo apori papo haubviba nanhasi ashatori akadona paka unogara kuti akandiurayira toda zvotera wati makandiurayira nye makandizwa murutamba neni nhaikona ndida mitumbi mitatu izvozvo izvo so inegwa one day ndakuda kupenga manje 43 years ari ndekutamba baba muchitamba nenini 43 years nditamba nenini ndakafanira 20 years inini ngeri jaha ndauchichembera kuti hana mukadzi muri kutamba nenini inini manaenda kumana asi kuenda kusuro mwana uno ndirwadza mani 3 years asi kuenda kusikuru munhu mupenyu ujasadza mwana wamai kufuta saka pachakazongosvikawo pano chipatangobatsirwawo panasakupanyama koma ari kuramba aptona ari kuramba is nowhere to be found bva mambo urumutsvaga kuti ende kuchipinge iye uvhatisa nanhasi asikuoneka apa kuchipinge maida unoti kunoona pamushaanga tazina mambo sinzi chiri kutaura zita remufi nzvimbo yacho unotsvaka iwoyo mhuri dzemhosva ni awa mochenda kutsvaka masangana namambo weko masangana namambo weko mutsvaka hama dzemufi tochitangira ivo papo ndikuti vanga zvouripwa takati tichidzika namambo haasi kuoneka urungodai asi mamba pake uripo saka unokana togara maybe atori kaelectric kutoti pakasvika kana mapurisa kanasaspeknototi mutsvakaizvezvere mamba pake saka anga ari prison officer kwamutare kuni mara prison wasinema majeri matatu ndakasinda midlands wati nemashonarendivakazviitasapaziva asi majeri akakasinda matatu iye ndi anotoziva kuti akamutsika handiti saka iwo chinoti chabuda mukaenda nini wabereki wangu wacho wapenyu mukaenda ninini kumba kwewabereki wangu munhu wakandiuraya aripo aivhatsanangura maurero akandiita ngekuti wakayako ndiga futi kumusha kwangu akatora hembe yangu nemavhu epaguwa rangu wakatora unawo mumba make unokuziva munhu wakandiuraya ndokuziva mbangu kuti wakasvika kondiga ndakabva neni kujeri kwandakafira munoperekedza kado ndiyakaperekedza manje vasvika igba amenoti hembe yakasara nayo yofunga idzi hembe dzemufi pakanga ari kujerijeri handiwo anochengetwa hembe dzavo dzinochengetwa azinozokuda dzesimba mai kune imwe yakavhasara ikweyo uku aibva azi vakatora maguwa mavhu paguwa rangu otakaibva saka tiri kuti after 43 years 43 years ndiri pasi ini taukomporera zvekuti yemani alright sekuru chione mwana sekuru nawenyu inogadzirisika hapana chinogonetsa kuti iye auye then apotombovhara mweya wawo kuti usarambochiuya tomboti uyu atanga auya kunoku tipedze nyaya idzi nekuti ngozi inopera nekuripo ndingakunyeperei ndichiti ngozi panapa ndinoipedza ndinganyepe pandodowa mwana pandodowa mombe dzinonobhadharawo ngozi ndokuti nawe inyeperi but ngozi inopera nita sei kuya kwacho manje tinomubatire pi ndo zvandakuchiita angoti uritenga mapurisa uritenga mambo
isusu manje tinobata kana kusvika nesviko nditi mukoma ndihani kutasa nanchada vaitaura Ngozi achiti vari kundura ere mambo mandikuwadza chef yairamba chirowa chete and unotozwa neshamesi kuti hanzi ndakaroverwa mukarumba kana kari dhakera hamene nezita kana nezita rako iko Mujeri kuti karumba kacho hanzi kasina maurendo achinditi hauna kuenda kubasa nei ngekuti mufani wakaura uyu unonga angane nyaya yake yange nemakore akawanda wasenzenzi yake here saka vazi tinonga tiine uniform takapfeka uniform pauniform paya panonga pane kana kabheji kerimhosva yako kana kuti vakauraya unonga nekarokeredi apo imeta kana kuti umene mbafu anonga nekanyiwa apa saka iye ndofunga anga nekeredi iko kako saka zvairwadza uyu manje kuti hausi kuenda kubasa ngenyi mhosva yako nge hard labor unotendere panapo ndochibvunza manje iwe ungasikaenda kubasa ngenyi iwo ndokubvunza iye akabudirwa kazi unoziya ukaenda kuJoburg iwo ukasvika kuJoburg ubva wasongana nemunhu wekumusha kwako unongotara shona kwamutare kana uchipinga kana kupi yatohana yako saka ndakasvika pajeri panewo mukuru wejeri mutape wekumusha kwangu ndimutape vatandopinzirana kuti munhu wekumusha kati mufanira munhu wekumusha manje panapa awenda pekumunda panongondo tsvaira nekudzipura maruva nekudidi nekudidi ndonyaya ndakaurayirwa ndishefa awende kumunda ngenyewo ione long standards jeri yako kodondiro kuima musana mutapi isusu ayo mulana samanyika zvekuti pechinobuda chaiku munyisa kutombobhuya nacho munobhuya nacho tozongoti panopinwa panomuka panotanga munhu arubva kuchaiwa chaikwechivati apa parurwadza kani kutonga munhu zvesha munhu ngatochaiwawo but munhu akatindobwinabwinore asina kana nepamwe asi nomusoka zvekundomuka so aibva fuko raimbekekasi apapa vatakuna patochekeka apakamuka manje kwati fuko rekwati unewo ndashapurwa apa unewo patinamuka ganda ari makore mangani muzuru 13 unofanira kugara from 2 kusikuru zasi kuenda zvakatanga ane makore mangani grade 6 mabuda zvaita manje zvasinyasi ndikotaimenda kuzvipatara bva kuvictoria state hospital obva wati transfer kuenda kuna mbuya nehanda bva nambuya handa akati parenyetwa hai vakomana takashupika kudzimara kana nemari handichina togara pamba kuti hatuchina mari todidini manje hachina mari tandandaa kuclinic vapiwa mubhedhe state hospital unopiwa matablets atati musoro vapiwa matablets ovhara matablets riyai vopiwa akati sine kuma6 ovharara mangwana uda kuprofitira mangwana na6 achipiwa remangwana na6 mangwanani unovatanga urutsa rezuro riya rakadaro rakaoma rezuro riya vati kuti ribhendere manesi ombuti iya takupa tablet urasa apa iwo kaziro mwandipai ndivona kuti chiwana ungona chiwana vachizobvunisa manje akati namai ndikati iwo zvinofamba sese zvikazi makamborapa chitona here sakataura munorapa chitona ndiri chitona kani kumakuwa kune chipatara hamusonona masiyana yandirimupa here ndiri kumakuwa tablet unorutsa akatopa mushonga wese anorokuzi imwe mushonga ane liquid kunoti bzutu chikafu anoti yemusi wamiri unoti wati mwana uripona ngenyu chikafu chisi hachisugaraba akandorya badzi nekurutsa umwa mvura nekurutsa umwa mushonga nekurutsa mwana urigara sei senyu how is he living tinoshupika kuzorova chiwana chirapa chakashata ndokuti tomuka muri kuti tiri kunoku kuzona sekuru kana ngoni pavhidhiyo apa sekuru tauya asi zvandakaona pano ini ndinobatsirika pano ndinobatsirika ndafamba nganga dzinofura 20 panyaya iyi 20 nemari handichinaba asi panapa ndasonga kuti apa ndasvika patsime manje ndasvika patsime ndakarasika chindouya pira madzikira apo tikoti mene panozi pani apapa pamagoropa panokumira makombi asamuyata paboka tikabvunza vanhu emusikasika pane motikari dzasekuru dzinomira samwa dzikaonoko vata dzikapepa tobvunza futi amwe zikazi matosvika mira apa pane motikari dzichauya tondobvunza so vatana kakombi kautobuda zikazi manyire kombi yatobuda ndiyo kombi imwe yacho
kuti mwenye kukilo kumbia mabuya pano. Handiti. Nimwara katunga tuye pano, nimwara katunga nito. Aya, tinoti. Namota isusu betaka uya takatoya Abdul Maxine tini tasitore kuti tusvika nongona sekuru nekubatsira kuti ndikudzokera pamutayo tikatazoza muri panapa tinyase kukubatsira tichinoona zvakamira sei pekurara paripo zvese chikafu tikati kwakutogarisika namwe tinaibazingira kuti hatina hembe dzekushinja sini takandoya panapa aiwa hembe dake dzausiku iraurarari pamwini wayarara pawindo kuti iwe asi kuziyaka kuti kana ndikata mwedzi ndiri panapa asi ndasvika patsimi handiti ndasvika patsimi ndogara pano chikafu ndikupiwa ndiri kurara zvakanaka mabhedha ari pano sekuru robatsira ndimunyepa sekuru ndasvika pano vasekuru vane kutenda kuti vanobatsirika panapa saka dare racho rinomira sei mukoma ari kutiza mukoma asikuwanika tine mumwe munhu anga achitiza panapa ndowenyu munyaya yekuashamisa anga achitiza mwamai akaenda nyoka yawo nezuro ndikandikana zuro amai mupostori mai yanzi mai kaseti mai kaseti mazaya nazvo basa razvinyu saka ari kutaura chokwadi anzi inini shuwa ndakambozama kwese mandogona but nini pana vanhu vandagumira saka ari kuparidzira shoko vanhu kuti no uri hwakaipa handiti saka tichaita kuti auye tipedze nyaya idzi ndambobvudza uyu sekutaura kwaita baba vanti bvuri rakatanga kuenda kumba kwake handiti rakanobuda pavana vake iye ndikuzofamba ndikuti ngarichienda pamwanawo zvinoitika izvozvo saka izi ari kwanise kudzoserwa here pakumwana kudzosera tinokwanisa ndi kudzosera but inenge yahondo kuti hondo hazvipere mazvona saka taida kuti nyaya iyi ipere kude pachena kana vachibhadhara vobhadhara kana vachikundikana kubhadhara vowira navanhu vacho asi achizatova nemhosva bcause muna zvinoita kuti wakafamba ukabata ukanzwa zvakadai sobvisa usunungura wobva wadai hatina kupedza dambudziko ndizvozvo andima bcause kubatsirana hakusi kuti kupokana kana tinohwisana kana tinorovana iyo tinoda kubatsirana kuti iyo mhuri yevana vake vagutsika kuti baba wande zvavakaita ava gutsika kuti baba zvavakaita nyaya yebuda pachena ngozi yoripwa ende nyaya yodana nokuripwa ende ngozi ini handidi kunyepa kuti ndoirapa panapa tinganyeperana apa kungodzikamisa kuti mhepo iyi ibve kuti mwana aite zvakanaka kwanise kuenda chikoro asi kuti nditi nini ndinopedza ngozi ndinganyeperandinosungiwa ngozi inopera nekuripwa ndekupera kwenyaya zvimwe zvese hapana chinopedza ngozi asi kwechiko chikuita kuti mukoma wenyu arambe kuripa ngozi kunyara nika wamwantaura wanasekuru tingatasvika kuna wanasekuru anono anonda kuti hapana munhu unofa akabvuma kuti ndakauraya munhu haabvumi kuti ndakauraya munhu ba imimi mungandozama mungadidini zvino inini zvondanesha kuti uchabvuma machika tikauya nepano ndopachabvumira panapa panapa unobvuma mangu ndirikuona zvakawanda zvirikuitika panapa ndiri panapa for few days ndegara panapa pane vanhu vane zviro zvakashatisisa zvauri kuya nazvo saka iye I hope uno zvimwe zvakashata kumba kwake zvanofanira kutorawo futi kumba kwakewo ende kumba kwangu inino futi kumusha ikoko ndofunga pane zvakapera kutocherera mishonga wati ndatokana kuenda pamba pangu ini kumusha ndatopatsha kuti anogura nange rwizi so rwizi pakati iyo uri mberi kwerwizi indiri mberi kwerwizi makachenawo zvenyu inini very clean very clean muri yangu tikunomunyeperana pamwe munobvunza kasekuru kuti sekuru kana ndine zvandinazvo ndibatei ungadai kandibatandikuda ndakabatwa 3 days ndiri panapa 5 days ndiri panapa ndakanongedzwa kuti ndakaona munhu akasvika zuro seandosvika nemabhegi ake vasvika sekuru vasvika tapinda apa wanyoresa apa sekuru waruinga wabuda wasimuka mune muri fiti ngauya unovharamba kuya sekutobuda tsvimbo patoti iwe uya apa handidi kutaura newe basa tutaure wega uya apa munhu kwautoya udamboti hehe kazi hayo bata tsvimbo unodamboti nhentemwa bata tsvimbo unoibata taura wega ehe ndiri muroi ndorya munhu vari kutaurawo nemukoma wangu unofanira kunge ari muroi mukuru kuchirume ndefunga kuti kuna royo chikadzi badzinini waro yechirume wari kufoshua waro yechirume mukoma wangu muroi unofanira kuya panapa nezvayana zvokuna nenyoka unofanira kungani sekuru makumba angu handi makaona muri kuona tarisai makumba angu kudino anokuita ega
anenge yakaita zvai aya ndakanga almost 1 year 6 months ndakaenda muzvipatara kakawanda ndikaguma iko kuna mbuya nehandakobe wakadamboti cancer kuti anoita ese akadai ese wadamboti cancer ndikatorwa maspecimens akawanda wati uvashaya hosha ndosvika dhokota akazoti shamwe tirurapa unknown disease yetiri kurapa unknown disease saka zvatambofunza kuti cancer asi hosha yako iri kukwira kai ndikatsika chiro chinobaya apa handisizwiba chinobaya kupa handisizwiba hausisina ro ndinodhiraivha handichadhiraivhi mazuva ano ngoti ndinotsika riseri tasvika mita yaguma speedometer yaguma ngoti handizozwiba mani mwana akatosika speed toona kuti ona iwo speedometer yarara ndikuona muri kwatoria nandichadhiraivha ndinozouraya ngenyaya yemakumbo hapachina ropa pesa kusvika apa ese kusvika apa madhokota akati taakumirira kuti zvisvike pabvi apa dimbura tokura hedu zvogara kwemurichira saka ndakatibata futi panana nasekuru akati ndo zvakumirira mukoma wako ukagurwa iwewe ndiwe musoro wetrainika matrokwa ukagurwa iwewe ogara murichira uchafamba kuna sekuru kubva kwamutare kuya kuno ndichakusvika nemurichira mhuri yangu yabvayafaka maona manje ndiyo nyaya yacho zvada tira kuti izveso tida kuisunudza nyaya yeyo kwamambo tiitange tida kufambira nyaya dzacho sezvatikataura nyaya kwarungu tida kudzifambira tichaona kuti toita sei nenyaya yekuti election apo ndeichati disturb but tinoona zvekuita kuti tifambise nyaya yekuti tifambe zvakanaka because mweya wemunhu because akaramba achirohwa zvakafanana munhu akaramba achidonha paanodonha paya anopedza akusheka chipfungwa mbeze chachosaka hakuna mwana mudiki anotaura nhoroondo kuti inini ndakarohwa ndakarohwa ndinonzi tapuwa kapuke indogara kwakati anomazvaona saka hakuna munhu anotaura izvozvo mwana mudiki but unotaura zvichikuru kana mhepo chete si yauya ipapo saka hapana unzi kunyepa kanzi feka ndomwa mutoriyo munhu wese ane chinhu chake chakaipa chese zvanofanira kuti kana munhu akabatwa achiba mombe handiti aba mombe dzabatiwa naye mhosva yako ndiye hanzi ndiri kunzi anozviona saka hakuna munhu anobvuma kuti nini ndinoba andaona loyo kazovabvunza tikazovachuna chenozoti asi kumanikudza chokwadi changu sekuri ndoroya nemushonga wangu wakati nechinhu changu ndesizi rangu ndodai bos tete tochuna kuti tisvike pagear level yekuti iye adaire zvitaitida kuti adaire apupure kumhuri yake ndonhau inenge ichiitika saka hakuna munhu anobvuma mhosva untonzi hanzi kana kuti vari kunditi handiti mukoti ndopanozodaira kuti wakabaira wangu ndakaba mambo wangu ndikazodini asi ari kunzi akabvunza kumhosva yako ndeni shandobvunzini ndakanzi ndakapomerwa mhosva saka ndomamina akaita nyaya iyi vane mhuri here mukomweni vane mhuri vanawana 4 ini ndinawana 4 iye unawana 4 nevazukuru vakewo ndina vazukuru vangu ndavanewanga almost 13 indiyo festival kuna vasikana nevakomana vatatu vasaroko nhamo yacho iri pfurumba mwavo mhuri yangu yese nekuvakwambo yatopinda kwangu kwakachenewa akaisa jurawo akune jurawo iye wacho vaitonongedza mambo kutoti dai zvaka zviri zvangu ungati zviri mumba mangu manje zviri mumba make nezvake ngezvake mufana wakaromba iye mambo muthu asacho ndoto mutendo is very concerned nezero remwana kuti nomutendo mwana ari kunyepera chobatikana nazvo cheko mambo mambo akati ini ndimurikairepo ngehurumende da kuenda kumusha kutsvaka musha wemufyu nemurika hurumende irapo ndizo ringe hurumende wazwa mande ngatiende iyo basi urutize Mande, takasimuka Mande 19 June. 19 June. Ngoti nyadi yake namswa 17 June. 19 June. Saturday. Saka from 19 June wacho up to now. Arungole. Mati papacho unozongozwa nawo unosanga kuti takapesera kuti kumusho. Kufambira tuchimwe tatufambira. Unozwa namwe atamona. Tamona kana. Asi vana vake vakuru vanozere pane umwe ndotosinda muno mwarari mwana yana ndinomuda futi mwana iyo ndinoudza kuti vakambonzwa here kuti chinhu chichitaura pamwana asi manje nyaya yedu yatanga iyi mwana wake uri muno ndakambogara naye wakambopenga ndipo atanga chiro chichikarekera kacho ini ngekunga kutsongera kana kudidino ndakarwadziwa maindi mukoma mwana akunga kupenga wakatopenga ari kuchikoro kuprimary kumushako ini ndaendawo weekend kumusha mukoma wangu yanga ari parifi vasatobvondoka
pamwana wake mukwaniko zvakatanga chavhura mwana wake uri kusikuru wakapusa mawindo echikoro mabhuku yamwana echikoro kumumwaisa edimasa kwachaya foni indiro kumusha mwana wadaiwa kuti uye mutore mwana mukoma kuya kwanja kutora mwana zoni wafuma kusvika nandiri kumunda neudzimai kusarisari kumapasi 6 vakune beto watoya tukazi bamini ndikati asi kumba kwashata indau tukazi mwana utaura zvonisikandisiba mwana utaura zvonisikandisiba ndabira kundinosiya vari mumunda mwana svika ndoni mwana utaura yei mwana zviiti kusvika bezo todini mukoma imi hamiri pane panganga takaenda kumusha nganga inofanira kunge iri nganga yake futi takaenda iri apo almost 15 kilometers nemwana uya watasvika tapinda mbame nganga yakandoti ndiyenuwe kati muningina kazi urati kushanda mwana uyu nibomba mushongo yemuzoya mangwana uruziva kuti mangwana ndiri kudini ndaudzokwa tauni ini iye urusira anopa mushonga yamereo bhazi vatasimuka tataenda kumba matazoya kubasa kunokwenini ndindirwadziwa mwana mukoma wangu rupenga nizvava kutoshiya mimba yechikoro ndikaona dzikafunungairingani mukoma mwana uyu kwa nizvinondirwadza ndakuronga transfer mwana ndipomutore kutauni kuti vana vangu avo vari kufunda kutauni ndokuti aende kuchikoro kune vana vangu ndinonguva mhepo iri pamba penyu panapa ende abavhuwo makatenga matongo emunhu emimi amunogara matongo emunhu amakatenga amunovakawo penyupa unotenga matongo emunhu kwasvika kutogara matongo emunhu maybe pachiwanu imhosva unogara mukishini imwe yemumwe munhu wakatama azviitwa ngoma ndangotora mwana ndatora mwana ndaronga kuti matransfer kumusha nekune kutaura asi zvakambonetsa vaimboramba mai kuti unotonzera mwana unopenga ndikati mwana watotonyima mwana wangu ini waigara namai yangu ana mai munozoti vana mai vangu vakura zviya wane twavo tinoiswa pamwana nendatora mwana wandigara naye idimasa kutibvunza kuti aurati chiwera mwana mwana wako unogara pane mumwe mwana wako ngati matwins aibvauya for sure vaenda kusvika kuya vagara nemumwe mwana wangu achisikana vomashure mwe vagara pabhenji vakati no hatinazomboya kana hapana saka ndinobuda pa grade 5 grade 6 grade 7 ndinaye mwana iyeyo wapita grade 7 mukoma kwazviti bamnini mwana atapedza grade 7 ngati zikazi ndada mwana wangu ona kuti zviro zviya zviya otherwise matora ndakata mwana ndipana ndatosundidzirwa ini manje wokona manje ndipana zvingati ndakaipara mhosva ngemwoyo munyoro aiwa zvinotendwa nekutenda kwenyu kuti pano ndo patsimi nemwana iye uri kundichera mafoni everyday achindituka mwana iye ndakachengeta zvokupenga iye iwe mudhara iwe unetsa baba vangu kuti baba vangu akaromba wakakura baba vangu ndida kusongesa uri benzi iwe ndiwe wakaromba iwe uri mwari musina mwake mwana iye ndinomuda panapa nababa wake mwana iye ndinomuda pano nababa wake mwana iye anditika aiwa chishuviro chenyu tinosiya kuna sekuru aiwa tatenda